Masera sei mureZimbabwe togashira mishongo chenyu chemasecret namaconfessions chandoitwa iye Glory. Muchaona kuti channel tachinja zita tikati Dear Auntie Glory because pamwe pacho patinoinvita vanhu vanoramba kuuya kumapodcast vachiti zita renyu rakanyanya kusviba kwai dark secrets. Saka tangoti aiwa ichiramba iringori same channel yoyo toramba tichiita zvinhu zvimwe chete but patinopresenta even vanenge vachida kuti sponsor vanoti aiwa zita renyu harinyatsoita zvakanaka saka tatriga tichinje zita but here we are. Ngaitipinde munyaya yedu yekutanga. Makadi itete ini ndiri mukomana ndakaberekwa mumhuri yakakura. Baba vakanga vaine madzimai 4, mai vangu vari vechitatu, ini ndiri mwana wechi6 pavana 8 vamai vangu. Ndichikura handina chinhu chandingati changa chakaipa kana kuti takakura tichishupika aiwa. Asanga itiri mhuri iripuwa kuenda kuchikoro ndisina bhutsu nekudya sadza nemuriwo usina mafuta. Ndaiti zvinhu zviri normal. Mukukura kwangu ndaive mwana aidiwa nababa chaizvo, kunyangwe ndiri mwana weimba diki. Baba vangu vaityiwa kwazvo munharaunda yatakakura kubocha. KwaMutare vaiva munhu mukuru anoremekedzwa. Taiti vasikana vanorara kwavo then vakomana kwavo. Saka vana vamaiguru vakanga vati kurei. Mukoma wangu aifarira kuti ndibate sikarudzi yake. Ndakanga ndiine 8 years ndisingazivi chinhu. Mukoma uyu aindifarira zvekuti pakurima aida kuenda neni ini ndichitungamira mombe. Zvakanga tanga zvichandinetsa kuti zvinorevei, asi ndakatanga kuzvidawo kusvika zvava mandiri. Ndava kumazera epuberty 13 years, mukoma vakaroora. Kwandiri vakanga vasachauyi, ndakasarira mubonyora. Zvaindisatisfya. Kana musikana kuchikoro handina kuita. Ndaiva mwana akangwara, ndakanaka pachiso. Pamba pedu paitwa zvemushonga. Baba vaiti pakugara kwemwedzi wega wega vaiti vana vese nyararai pindai mumba. Ivo votora hari. Ini ndaiona nekuti ndaive mwana ainge akangwara. Saka vaitenderera yadhi yese vasina hembe. Vaibva vakanda hari pakati peruvanze vopinda mumba mamaiguru. Kutaura kwazvo baba vakanga vakaromba pamwe chete nemukadzi wavo mukuru. Ndakakura ndichida kuteerera shoko raMwari sezvo pamba pakanga pasina munhu ainamata. Ndakadzidza kunamata ndiri mudiki, so ndaigara ndichirota baba namaiguru vasina kupfeka vachifamba vakabatana maoko. Mangwanani ndaimuka baba vachindipopotera kwazvo chero ndikaita kanhu kadiki diki. Zvakandipa shungu dzekuti ndibve pamba apa ndisadzoka zvakare. Takakurira kumusha saka ndaisaziva kukwira bhazi. Saka sisi vangu vakaroorwa nemurume ainge akati simukirei. Murume wavo akanga ari munhu akati ngwarei sezvo aiva murume wechikuru. Sisi vangu vaiziva kutambudzika kwedu saka vaiva neshungu kuti tirarame upenyu hwemutown. Tsano vakanditora ndakupedza form 4 ndichibva kumusha. Vakandidzidzisa basa randiri kuita nanhasi rekugera musoro nekugadzira musoro. Ndava mukomana mukuru bonyora handina kurega. Takagara ndiri kwaTsano mukati metown iyi. Sisi naTsano vakatanga kushupana nekuda kwangu. Tsano vakanga votaura nyaya dzakawanda vakati ndinoba kushopu. Apa zvaisaita kuti ndidzokere kumusha. Mukoma wangu akanga atorwa nemunin'ina wamai vangu achigarawo kuHarare. Akabva andifonera kuti ndiuye ndizogara naye. Ipapo ndakanga ndiri kuma20 ndichigara namukoma upenyu hwakanga husina kumira zvakanaka. Mukoma vairara kumabhawa. Ini ndakanga ndagara ndisachaende kubasa. Apa ndiri mwana asina kudzidza zvakanaka nekuda kwebarika revabereki. Baba vaipota vachifona kuti ndidzoke. Hezvo vaida munhu anovabatsira kurima. Handina kuda kudzokera nekuda kwehope dzandairota nekutiza basa rekumaruzevha. Rimwe zuva ndakavarota vakabata hari vachitaura zita rangu. Ndakamuka ndichidikitira. Ndati gare gare ndakatanga kurota nyoka. Chaindinetsa ndechekuti ndikarara ndaita bonyora ndairota nyoka. Zvakaitika kwenguva yakareba kusvika ndazowana basa paBarbershop. Baba vandaishandira vakandibata zvakanaka nekuti ndaive mwana aivateerera uye aityika kudzingwa basa. Ndakabva ndawana musikana wangu anga ari form 3. Ndiye akava first marriage patibonyora. Handina kuregera. Ndogara ndichirota mukoma vaya vekundibatisa sikarudzi yavo. Nemudzimai wangu upenyu wakanga wakanaka. Taishupika asi taigutsikana but ndaingorota maiguru nababa asi ndainamata ndichienda kugomo. Rimwe zuva ndakarara mugomo. Ndakarota chinhu chaita kunge gudu chichiuya kwandiri chichifamba zvishoma zvishoma. Chikati takakupuwa kare kuti
uri murume wedu. Saka mufundisi aimutsa vanhu kuti tinamata. Saka ndakaita sendabatwa nemadzikirira. Ndakabva ndamuka ndikaona pamberi pangu pakamira mufundisi. Ndikaita sendiri kuda kumurova mbama. Akandibvunza. Ndikavatsanangurira hope nezvese zvandaiita zvekubonyora. Akanditi hazvisi zvega, unofanira kutsanya. Ndakatsanya, asi hapana chakachinja. Mukadzi akabva atorwa nevabereki vake, zvinova zvakafadza baba vangu namai guru. Zvinhu izvi zvakandishungurudza kwenguva refu nekuti ndakaparadzana nemwana wangu. Ndakagara muHarare ndikaona mukadzi wechituu. Hope dziya dzekurota mukoma, kurota nyoka nekubonyora hazvina kupera. Mufundisi achinyengetera, hapana chakachinja. Handizivi ndoda kubatsirwa spiritual here kana kuti physically. Ndava nemwana musikana, ndakatokangamwa zvemukadzi wekutanga. Rimwe zuva baba vakafona vakati unofanira kuya kumusha kune bira nekuti takakupa zita rangu. Saka tinoda kuti uve baba wemusha uno. Ndakaramba ndikati ndava munhu anonamata. Vakati chero ukanamata zvakadii usakangama kuti wakakudzwa nemudzimu pano pamusha. Ndikatarisa vana vamai vangu nevana vamai guru vangu vechituu vanotambudzika, asi vana vamai guru vangu vekutanga vanorarama life yakanaka. Ndakaparadzana nemukadzi wechituu ndikati handichadi kuroora. 2016 ndakabva ndasangana nemukadzi wechi3. Ipapo ndakanga ndakuda kuenda kunogara kuJoburg. Ndakabva ndakanzwa maprograms ese ndikabva ndamutora. Ndakamusiya ane pamberi nekuti ndakanga ndisachadi zvevakadzi. Ndakabva ndaenda kumusha kunooneka baba. Vakabva vanditemera nyora 2 pamanza vachiti mushonga weLucky. Ndakaenda kuJoburg ndikagara zvakanaka. Handina chakaipa chandakaona. Chinondinetsa pandairota baba vaibva vandifonera. Chero izvezvi vakafa ndikavarota mangwana kunoitika chinhu chakashata. I remember ndakambotukana neumwe musikana akazoshayika ndikanetsana neumwe angane pamberi akabva pamberi. Ndikuona kuti mabad luck aya ane chekuita nesoul yangu. Ndakabva ndasangana nemukomana aiita zvechingochani ndikamufarira. Takawirirana tikatenga mota. Akabva atora nedzimwe ngochani akaendwa naye ndikaita heartbreak. Ndikatora shamwari yangu tikaenda kun'anga. Zvinhu zvake zvese zvikaparara. Mufesi uyu akabva adzokera kuZimbabwe kune vabereki vake ari kutambura izvezvi. Confession hombe ndeyekuti ndikuda rubatsiro kubuda mukati mechingochani. Muno muJoburg varume vapera nechingochani. Kune bhare ngochani rekuti unopinda usina hembe. Moita zvekuSodom neGomora. And it's real. Kune bhare chingochani rekuti unopinda usina hembe. Munoita zvekuSodom neGomora. And it's real. Ndikaenda kubha kuya. Mangwana makuseni ndikaenda kubasa. Ndinoita makastoma asingaiti. Baba vakazoshaya mushure mekunge nyoka yavo yatiza. Yainzi inouraya vanasikana chete nekuita kuti vasaroorwa. Kumba kwedu kwakashaya 6 vasikana asi vakomana vose varipo. Chikumbiro changu kuti mupose nyaya yangu pamwe vanhu vangandibetsera. Ndichatevera macomment section ndichinzwa kuti ndingabatsirika sei. Ndichadzoka nepart 3 kana maposter mungondizivisa. Yeah, it's a lot. Kuningi chokwadi. Chandingangoda kutaura ndechekuti Mwari ngadai atibatsira. Ndozvandingangotaura. Zvinorwadza because handimoona kuti kwanzi kubva mukoma tiri vadiki mukoma vaivabatisa sikarudzi. One thing that I want you to know is munhu akanyora nyaya iyi is a happy soul, munhu anofara. Like vanoti nezuro vakatondifonera vakandifonera vachifara zvisingati vati vatete mufara here komazodiko nyaya yangu ndine dzimba muna kuposta. Is a happy soul. Vakanditumira zvakare picture yake. Unozoona kuti munhu ari sincere. But kubva kwekutanga vakatanga kubatiswa nhengo nemukoma vakavaintrodusa kubonyora achiri mwana mudiki and zvichingoenda zvakadaro. Unoshaya kuti I think the best thing that you need to do as parents, we need to pray for our children. Ndozvatingangotaura. And iye zvino vati ivo vakasangana naJesu. Ndozvavari kutaura. And vakasangana naJesu ndozvatingangokudza at the moment. I cannot go deep. But vachauya nenyaya dzacho dzose so that muvhure maziso madzimai. Hanzi muJoburg munomu varume vaperera kuchingochani. Saka vati vachauya vachizotuza zvinoitika kumabhawa kunoitwa zveSodom neGomora.
Mwari ngatibatsire chokwadi. Regai tipinde munyaya inotevera. Like I have a lot to catch up on because ndandisiperesa pane mameseji akawanda mamwe ari kuinbox wangu andisandawaverenga. Aya maaudio andiwati tichiri kuita. Makadi tete ndiri mukomana ane makore 27 ndakakura ndichigara kumusha kuChipinge. Vabereki vangu vakangofa zvisinganzwisiki, vakafa vachitevedzana. Akatanga ndimai, baba vakazotevera. I was young zvekuti zvakawanda I don't remember. I grew up ndichengetwa nagogo, taigara tiri 3 neimwe cousin yangu. So kwaigara kuchiitika zvinotyisa, kwakanga kune site yaivigwa vanhu. So kumusha one place kuti hama dzikafa dzinovigwa ikoko, ndiko kwakavigwawo vabereki vangu. So idaigara ndichiona moto ikoko, okuona shadow. So at first I thought maybe I was seeing things, but one day my cousin akataura kuti akuona zvinhu zvakafanana nezvandaionawo. We had an aunt vaigara padhuze nekwataigara. She got married ikoko padhuze nesu. She never lied me and she didn't hide it. Right, vakauya chero ndikavamhoresa vaisapindura. Asi semunhu akanga ane hunhu, ndaisarega kuamhoresa. Ndaiti chero ndikarara ndairota zvinhu zvinotyisa. Zuva nezuva ndainamata nezvazvo. Asi zvaisachinja. Dzimwe nguva ndairota tete vari kumakuwa kwakavigwa vabereki vangu vachichera. So ndaisaudza munhu about it. Ndaitya kuudza gogo vangu nekuti vakanga vakura. Ndaitotya kuwapa stress. Then rimwe zuva ndakarota anti vangu vari muroom mandinorara vachipfungaidzira zvinhu vachitaura kuti ndoda kuti ufe sezvakaita vabereki vako. I woke up scared nekuti it felt so real. Ndakaswera nditore low like something bad is about to happen. Ndakati ndakagara panze pasi pemuti dzvinyu rakabva radonhera pagumbo rangu ndikatovhunduka. Asi chakandisamisa rakanga rine miswe 2. Pakapera mahours gumbo rangu rakabva ratanga kuzvimba rikaita black. Ndikatanga kuchema nekuti pain yandainzwa yainge yakanyanya. Gogo vakabva vabuda panze nekazeni yangu vakandibetsera kusimuka vakandipinza mumba. Usiku handina kurara, gumbo raita kupisa. Ndikambopiwa bucket rine mvura inotonhora kuti ndinyike gumbo ndichiti pada zvingaita nane, but hapana chakachinja. Vanhu vese vakarara vakasvinura. Makuseni takamukira kudaidza mufundisi wekuchechi kuti wauye tizonamata nekuti this was a spiritual thing. Pastor came and prayed nesu, tainamatawo for about an hour. Nothing changed. Ndakaswera ndakadaro tete zuva rose gumbo richita kupisa rakazvimba zvisingaiti. Ndaichema nekuti ndaishaya kuti chii changa chaitika kwandiri. I was in pain. Pakasvika nguva yemanheru we prayed again kuti ndipore. Tapedza ndanga ndakagara hangu sezvo ndaitadza kurara. Then a sound yaita kunge something chadona. I guess munhu wese akazvinzwa nekuti vamwe vakabva vamuka. Ndakakamhina ndichienda panze nevamwe. Kwaniko anti vakashama vari panze pakati peusiku. Gogo vakabva vatora zambia ravakanga vakamonera vakavafukidza. Vakatanga kutaura vakaurera kuti vaita mabasa eusiku. Vakabva vati minamato yenyu yandikanganisa ndanga ndauya kuzomupedzisa. Vachireva inini, I never knew kuti munhu anogona kutokuvenga pasina zvawamutadzira. Vakatanga kutaura zvese zvavakanga vaita. She confessed to be the one who killed my parents and she was also the one akatumira dzvinyu rakakonzera kuti gumbo rangu rizvimbe ende vaida kundiuraya. Zvobva zvaita kunge ndafa nekuda kwegumbo. Hope dzese dzandairota, it was real actually. Tete, I was speechless. Even gogo cried kuti mwana wavo died nekuda kwoumwe mwana. Ndaiziva kuti anti vakandivenga, but not to this extent yekuda kundiuraya. And for killing my parents, I was hurt zvekudaro. We left here panze. Ameno vakazoenda kumba kwavo sei. Ndakapinda mumba misodzi iri pamatama. Makuseni gumbo rangu rakamuka raserera kuratidza kuti ranga rapora. I wanted nothing to do with it. Days passed. Vakatanga kurwara. I guess it was karma. Ini gumbo ranga ratopora. Havana kupedza mazuva. Vakabva vashaya. I didn't cry. I guess I was kind of happy. I know it's not good to be happy kana munhu afa. Sometimes I feel bad. Problem yava yekuti dzimwe nguva ndorota hope dzinotyisa vachita kunge vakuda kundidzipa. Ndakamboita week ndakuita kunge munhu anopenga ndichiona anti vaya ndikazoita zviri nane hangu. I do pray but hope idzodzo hadzidi kupera. Ndoda rubatsiro kana pane anokwanisa kundibetsera kuti ndirarame life iri peaceful pasina hope dzinotyisa idzi. Nemweya unonditevera wokupenga ndingabetsereka. Haya. Pane pandakaona panga pakanzi ukarota hope dzikaramba dzichikunetsa. It's God who's trying to tell you something. Maona kuti ari kuti ndakarota vapinda mumba vakati vachifungaidzira and the hope felt so real. Then after that, on that same day, ndovawigwa nedzvinyu rine miswe 2. That's weird. Alright, iyi audio iyi yakatumirwa zvinhu zvacho. Saka I'm really speechless. Ndinokumbura Mungu nditi hai. Right, guys. Maona futi pamwe quite like we prayed, dance pastor vakauya, we prayed.
tanamata pastor vakaenda, asi gumbo harina kudii, gumbo harina kurega kugwadza, rakaramba richigwadza. Kwai takunovata ndobva tanamata, usiku uyo ndopavakakuti pane chinhu chadona. Sometimes ndandiri kutofunga, when I was reading this, I was actually thinking kuti as Christians we feel like no, God is too silent, God is slow. Sure, ndaswera zuva rose ndanamata asi nothing is changing, gumbo roramba richigwadza. Izvo Mwari vari kutogadzira zvinhu zvavo. Pamunenge manamata paya matoteya miteyo, munoziva here kuti varoyi vanotaura kuti pamushokwanhingi nemushokwanhingi handitokwanisi kupinda because vanenge vachiona moto unenge uri right around. Apa iwe unenge wakadonavata zvako usina chauri kuziva, wangokumbira Jesu. Ndosaka ndichiti hanzi Mwari vanotsvaka vanhu vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. When we pray, ngatinamatei nimweya nemuzvokwadi, kwete kuti tiende tinotora icho kuchidombo icho, chimvura icho, chimudzi uko, chinhingi kwamadzibaba nhingi, tichizvisanganisa tobva tati Mwari tauya nematombo aya. God is the one who created matombo. It's insulting God. When you want God to help you, enda kuna Mwari woti Mwari ndiri kukusiyira izvi mumaoko enyu. As we all know what is happening in the country at the moment, pa prayer session yakapfuura last Wednesday ndakatotora kuti we have no one besides God to fight for us. As we are drawing closer to 30 June, anything can happen because munoziva vanhu vari muno kuti vanobehave sei. But tiri kukumbira kuti Mwari, tokumbira kuti mumire mutirwirewo. And I know kuti one day we are gonna come back here tichitaura, tichicelebrate kuti Mwari vakatirwira. Nekuti chatisingadi chekuti tinzwe kuti kwai munhu akapisiwa, munhu akazodii ari muZimbabwe. Zvinova zvinhu zvinorwadza. Handitika chero zviitika kure kure sei zvinorwadza kuti unzwe kuti munhu wekumusha kwenyu akapiswa nekuti mhosva yake ndeyekuti muZimbabwe. Esi chandoziva ndechekuti kwanzi Hamani akagadzira muchinjikwa achida kuti Modhekai aine pamuchinjikwa, asi munhu akazoenda pamuchinjikwa ipapo ndiHamani. Handitika. Saka let's continue praying. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadi anti-glory ndogara ndichiteerera nyaya dzenyu, nyangwe ndichigeza foni inenge iri pahwindo, nyangwe ndichisuka, chero ndichiita sei ndoteerera nyaya dzenyu singaiti. Saka nhasi ndati regai nditaure nyaya yangu. Ndiri musikana ane 20 years from Harare. Ndakakura kumusha zvakanaka. Vabereki ndinavo vachiri vapenyu vari healthy. Ndinotenda Mwari naizvozvo. Tete ndakadza kumusha from ECD to grade 7 ndobva ndapasa. That was COVID. Handisi munhu anogona zvekudaro. Ndakabuda ne16 units. Ndaitova panumber 4 pachikoro chedu. Ndakazama kufadza vabereki ndobva vandiendesa kuboarding form 1 and 2. After that ndokubva zvatanga kuvaremera kuti vabhadhare fees, ndobva ndadzoka kumusha. Saka pamba pedu padhuze nechikoro 100 meters ndinenge ndatova kuchikoro. Mafoni edu tinonochajisa kuchikoro. Saka unototi kana uri pamba unotonzwa bhera kurira. Ndakati ndichibva kuboarding school ndichiuya kuchikoro chekumusha nditanga form 3 ndakabva ndaitwa vice head girl. Saka ndine mwana watete vangu anga ari form 4. Zvakamubata kuti ndaitwa prefect. Saka anenge akanoudza mai vake. Kubva ipapo tete vakanga vasachatauri neni. Vakabva vatanga kundivenga. Apa ndivo tete vandaifarira ivavo. Form 4 ndakabva ndaitwa head girl. Apa ndine body diki. Saka zvaindinetsa nekuti ndanga ndisiri munhu ane confidence. Ndaitotya nekuti kune vamwe vakuru. Then vamwe ticha vangu vakabva vati ukaona waiswa head girl pane zvinhu zvavanenge vaona pauri. Ndakakwanisa kuti ndive neconfidence nekuda kwaticha ivavo. Tanyora form 4 ndakafoira ndikabuda ne3 subjects, English, Heritage neGeography. Ndakarwadzwa tete kuti nemhaka yei ndaigara pamabhuku ndichistada. Pane pandakanyora English ndakatanga kutemwa nemusoro ndikabva ndarara muexam. Ndakabva ndamutswa ndikaburiswa panze. Vakambondipa mvura apa vamwe vana vari muexam. Ndikabva ndadzoka gumbo rikatanga kurwadza. Ndaibudisa musodzi kumbu richirwadza. Vamwe ticha pachikoro vakabva vabuda neni panze vakandinamatira ndikabva ndanyora English. Ndakaenda kumba ndichinotaura kuna mama. Vabereki vangu vakanga vari vanhu vanobhiliva zvemaprofita. Isu taisaenda kumapostori asi taenda kuFM. Vakabva vaenda kumasowe vakanoudzwa kuti tete ndivo vari kuzvikonzerwa. Vakarwadziwa kubva pekutanga pakauya mwana kuzodzidza pachikoro. Vakanga vasingadi kuti anyore English. Ndakatema pandakafoira. Mama vakabva vati hazviiti kuti tikuendese kuchikoro nekuti ndine vamwe vanin'ina 2 ndovekupedzisira vanodawo kuenda kuchikoro. Ndakachema kuti vandidzosere kuchikoro. Vakashingirira vakatengesa mombe. Ndikadzokera pachikoro ipapo vakanga vachida kundidzosera futi kuita prefect. Ndikaramba.
ndakashingirira kuti ndifadze vabereki vangu. Ndakanyora 7 ndikafoira nemad ese masubjects. Ndakachema ndikaita nguva ndine depression. Ndikabva ndati regai ndisiye zvechikoro ndozonyora kana Mwari vatendera. Ndakakura ndichida kuita doctor. Ndakabva ndaenda kuKwekwe kunotsvaka basa kuna sisi vangu. Ndakabva ndawana basa rimumba 2 months. Ndakabva ndawana rimwe muHarare rekutengesa bhutsu nehembe. Ranga riri $220 pamwedzi. Ndakatanga kugara nasisi vekwabankuru. Munhu ari right. Ndakagara nawo kwenguva yakareba. Ndakati ndichisvika muHarare ndanga ndisina mukomana. Vabereki vangu vakanga vari strict plus hundreds. Waiti ukaonekwa uchifamba nemukomana yaiva nyaya. Ndingati kubva form 1 kusvika ndinyore. Ndakabva ndasangana nemukomana tikatanga kudanana. Akabva ataura kuti akuda kuroora. Ndikati handisati ndava ready. So kubasa kwakabva kwaita zvakaitika ndikasiya basa ndikatanga kutsvaka rimwe. Murume wasisi vangu vakabva vatanga kunetsana nasisi. Ndikabva ndati regai ndivape space nekuti murume wasisi vangu akabva tanga kuti ndikudzidzisa mwana wavo musikanzwa akanga akuita zvevakomana ari form 3. Ndakabva ndatsvaka kwekugara. Mukomana wangu akabva ati uya kuno ugare for a few days uchitsvaka room neroommate wekuti ugara naye. Ndakabva ndamuvha in 4 July. Ndikabva ndawana roommate. Kumusha mama vakabva vatanga kurwara. Ndikasiya mabhegi kumba kwemukomana ndikaenda kumusha. Ndichidzoka kumusha mukomana akabva ati akuda kuroora. Ndakabva ndabvuma cause tanga tarara tese umandara panga pasisina. Ndizvo zvakandidzosera shure. Ndakanga ndisati ndava ready but ndakanga ndakanganisa. Takabva taronga zvekunororana tikanosonesa majafa. August aifanira kuti tinoroora. Mhepo dzakasimuka. Ndofunga tete vangu vaya vekundivenga. Ndakati ndichienda kunogadzira dress rangu mutown. Ndakabva ndasangana nemumwe mukomana. Ndikabva ndachinjana nhamba. Tikatanga kudanana manheru acho. Handizivi chii chakaitika nanhasi I regret kuti why ndakaita zvandakaita. Mukomana wangu akabva abata mameseji. Ndakabva ndamuka ndikabloka mukomana uya kwese. Mukomana wangu akatora mameseji akaisa mufoni make. After 4 days akazondisendera mameseji aya achindiratidza ndikabva ndakumbira uregero. Mukomana wangu akabva atanga kuchinja. Ndakabva ndadzokera kuKwekwe ndikabva ndawana basa ndikashanda 1 month ndikasiya nekuti ndakamborwara. Muna December mukomana wangu akabva atanga kundifonera achiti dzoka. Iye anoti kubva paakatanga kudanana neni zvinhu zvake zvakabva zvatanga kuita. Ndofungawo ndine lucky. Ndakabva ndadzoka zvinhu zvikangoita kwenguva diki achitoti anoda kubvisa muna December but zvinhu zvakabva zvachinja achingoti mari hadzisi kubatika. Mukomana uya akabva ndirambidza kuenda kubasa nekuda kwekuti ndakambochita. Izvezvi anondichita but handina simba rekubvunza nekuti ndakambokanganisawo. Vamwe vanhu vanotofona vachiti magirlfriend ake tete zvinhu zvakangooma apa nezera rangu ndine 20 years. Mumarriage ndakangogara. Mukomana wangu kubva tichiri kudanana haanambobvera anditengera magift kana boots. Zvinhu zvakaoma. Apa handipi mari. Kana achindipa mari anondipa yechinhu chikuda kutengwa mba. Mapedzi ndokumbira kutengerwa. Tikanesana anoti pack your bags enda kumba kwenyu. Apa haana kubvisa mari kumba kwedu. Ndikufunga kuti dai ndawana room nemunhu wekugara naye chibetserana kubhadhara rent. Ndikutsvaka basa but ndiri kurishaya. Kana pane munhu ane basa ndibetserewo. Nezvandiri tete ndikabuda panze mota zhinji dzinomira ndine structure yakanaka. Nditori munhu akanaka kushaya zvikwanisiro. Handizivi ndogara ndichichema everyday. Ndombodemba chandakapindira marriage. Handina kubvisura kana ring handina. Baba vangu havazivi vanongofunga kuti ndiri kubasa. Pandaida kuroorwa paya handina munhu wandakaudza. Ndotenda Mwari dai izvezvi ndichisekwa. Ndaingoda vanhu vazoona ndaakuroorwa. Asi tete handisi kuregreta kusiya marriage iyi. Kana pane anoda kushare imba neni kana ane basa. Mungondiudzawo kana maposta ndinenge ndiri mumacomment section. Right. Nyaya yedu yatanga zvakanaka. Handiti manzwa kuti kudii kwai ndakaenda kuboarding. After boarding ndobva dzoka because my parents could not afford. Then tete comes into the picture because hanzi mwana aiti prefect ndo pakatanga kunzwa musoro ati wagumbo muexam achina matiko and all. Akadzokora zvakare akabuda nemad zvikona zvadoramba zvanetsa. Asi kungobva paakabva pamba things started getting out of hand because my problem is ari kuti iye aida kunoroorwa. Achida kunoroorwa musiwo pari kunosominesa hembe dzekuroorwa ndobva asangana nemukomana ndobva vatodanana manheru. Ipapo ndopandinoda kuti tinyatsouya. Nditi hai pamba pacho ngatirege kuda kunyepera Satan kuti uti vedbe. Pamba pacho ndonasa kuti we want to blame other people for our wrongdoings. Kana wasangana pane audio
iwe kana uri kunosonesa majavha, ndoda kubvunza ipapo kuti maenda kunosonesa majavha ekuti munoroorwa wobva wasangana nemukomana wobva ndokuda woti ndokuda ko uya wauri kurogwa naye. She's just 20. What I can just say to you is you are just 20. You are young. Iyi yauri kuti marriage is not a marriage. Mukomana waunongogara naye, it's not even marriage. Usazvisungirira pamunhu asina kubvisa mari enda arikutaura kuti iya enda kumba kwenyu, mukanetsana anobva ati enda kumba kwenyu. He doesn't respect you, he doesn't respect your parents. You are only 20. Kana achatanga kutonesa right now asingakupi mari yekunotenga, anokupa mari 15 rand yekunotenga mapads geje. At this stage, what more kana mwana zvaro? These things will become even worse. And it saka my point is, don't musikana, I know kuti you are loyal, but musasanyanya kuzvisungirira pamunhu anenge asina kuratidza commitment kwauri. Right. Rega tione imwe nyaya inotevera ndisina kuverenga. Makadi itete, ndiri musikana ane 29, nyange yakamira yakadai, indakaberekwa nemutwini wangu Chisuma firstborn muna 1996, 2001 pakabva pazvarwa munin'ina wangu asati azvarwa. Life yangu yakanaka zvese zviri right. Pakabva patanga kusarudzwa vanhu. Indaisadiwa kumba kwedu. Ndairohwa ndichinzi zidofo tiri 2 ini nemutwini wangu. Tava grade 5 takatanga kugara kune imwe location. Ndaiti ndikatadza ndairohwa ndakashama. Musana wangu wakazara tambo dzemagetsi, amai vairova. Pamba pataigara paive nemunhu aive nesemu mutupo wedu. Saka aiti ndikarohwa obva andipinza mumba make. Ndaitorara ikoko. One day ndaida kurohwa ndikatiza, ndakangopfeka pant. Mai vaive vakandidaidza ndikararamba mawo futi. So vaive nemwana wavo. Ndaiti ndakurara kumba kwavo, taifuga magombezi akasiyana. Asaindibata. Then akabva azondibata achibva ndiri grade 5. Hapana wandakaudza. Ndaifunga kuti ndizvo zvinoitwa. Ndobva tatama ipapo ndiri grade 7, ndiri grade 6. Tikanogara kune imwe nzvimbo. Vakaona vanhu vavaiti ndevekumusha kwavo, vavaiti mainini. So kwandiri vaive gogo. Indaifarira vana. Saka ndaenda kwagogo ndonotamba nemwana uyu. Sekuru vakadzoka one day kubva kubasa ndiri kokumba kwavo. Ndanga ndiri grade 7 by then. Vakabva vatanga kundibata mazamu vachimwa mazamu angu. Saka vakanga vane vana 2, umwe anga grade 5 aizviona zvichiitika. Vaibva vamuti, uya mwemukaka. Iye achiyamwa ari kune imwe side, baba vari kune rimwe side. Indaingoti ndizvo zvinoitwa zviri normal. Handina kuudza anyone. One day gogo vakaenda kuchipatara vakandisiya nevana tikarara. Sekuru vakauya ndakazopepuka kuzasi kwangu kwazara zvinhu. But ndakanga ndisina pain yandainzwa. Ndakanga ndisina purugwa. Ndikasiyana nazvo, ndikaenda kunogeza ndikaenda kuchikoro. Pese pavaiwanira mukana vaindibata sekuru vavo. Then ndava form 1 takazobva kuside kwavo. But kurohwa hakuna kumira. Ndaitiza kana vada kundirova. Ndodzokera kana daddy vauya nekuti ndaisazorohwa. Form 4 takazoshayirwa mari yekunyora tikabva tagara pamba. Takatama futi kuti tinogara kumwe. Takagara paya daddy vakanga vakushanda kunze kwenyika. Ndaenda kunotengesa zvinhu, then musiwo handina kutengesa. So ndakanga ndisina mari yebhasi. Ndakabva ndanorara kwagogo vaya. Ndikadzokera kumba, mama vakazoenda vega kunotengesa. Saka mwana wagogo wechi2 akatsva, so ndakanzi ndisare nemudiki vachienda kuchipatara. Ndikabva ndaenda, sekuru havana kumira nyaya yavo, but vaisapinza, vaiitira kunze vachiyamwa mukaka wangu. Saka ini zvakanga zvakuita zvichindinakidza. Then munin'ina wasekuru vaya akazouya ndobva atanga kuita zvaita mukoma wake. Hapana wandakaudza. Gogo vaiswera kuchipatara nemwana, indosara nemudiki manheru ndoenda kunorara kuchipatara. Ndakabva ndadzokera kumba, life ikaenderera mberi. Ndine 18, ndakabva ndatanga kushanda mumba. Ndaiita vakomana pandaisarara navo. Ndakabva ndamira kushanda mumba, ndikaitwa course ndikabva ndapedza. Ndakanga ndisacharohwe. Vakanga vakundida because wavaida akazomitisiwa. Ndivakava disappointed. Ndakabva ndatanga kuenda kubasa ndichishandira umwe mukadzi ndichitengesa mutown. So pane musikana wandaichinjana naye. Takapinda mune imwe shop, so mukomana aivemo akabva aratidza kundida, tikatanga kudanana. Mai vandaishandira vakabva vabroka. Ini ndakabva ndatanga kutengesa zvinhu zvangu. By then ndanga ndaane 25. Then mukomana uya aitenga achindibatsira kuorder. One day akati akuda kundiona iri weekend. Ndikabva taenda out nemota yake. Saka akandipa drink ndikamwa. Handina kuzoziva kuti chii chakaitika. Ndakazopepuka musoro wangu uchitema. Akabva nditi sori hako pane zvandazoita. Ndakati ndisimuke ndikanzwa pain kuita kunge kusasi kwangu kwauchichekwa cheka. Ndikafamba ndichienda kumba ndikaona mota yavamwe baba vakati mafambiro auri kuita aya
waitwa sei? Ndikati makumbo ari kurwadza, ndobva vati ndipinde mota. Handina kuziva kuti vakanga vachindida. Kwanga kwakusviba, vakabva vamira kusaiti kune makuva, vakabva vandibata. Ndakasvika muma ndikageza ndikarara, ndikakontinya kuenda kubasa. Ndikatanga kunzwa vanhu vachiti akabviswa mhandara kumakuva. Mukomana uya aifamba achiudza vanhu akatanga kundiavoida. Ndikasiyana naye. Ndakaita 3 months ndisingaendi kuperiod. Ndikabva ndanoudza mukomana uya akatanga kundita rafu. Hapana munhu akaona nhumbu yangu kusvika ndizvare. Ndakasvara ndega. Musi wacho handina kuenda kubasa. Ndichiti ndiri kurwadziwa, ndikaudza mama vakati nhumbu. Vakabva vaswera vasipo. Ndaita 2 minutes ndobva ndaenda kutoilet. Ndakabva ndaita simba ndikaenda kusango kwanga kune mablade toilet. Ndakanzwa kuti ndikuda kuita poo, ndikanzwa chinhu chiri kubuda, ropa rakatanga kubuda, ndikanzwa kuti kuzasi kwangu kwatsemuka, ndikasiya zvakadaro ndikanogeza. Makuseni ndakamuka ndikati ndipinde mutoilet ndikaona mwana akafa ari pamusoro mublade toilet. Ndakarwadziwa. Ndaisada mwana kuti afe. Ndaida kumuendesa orphanage. Vanhu vemuraini vakatanga kutaura kuti ndakabvisa nhumbu. Zvikanzwikwa namai vangu vakapopotera vanhu vaizvitaura nekuti vaisasa kuti ndine mimba. Ndakagara 1 week ndichirwadziwa asi mazamu angu aibuda mukaka. Ndakangonyarara ndini ndega ndaiziva chokwadi. Ndinoti ndikapfuura patoilet paya ndinonzwa musodzi yangu uchida kubuda ndorwadziwa nemwana wangu akafa. Ndonyaya yangu ndoziva kuti vanhu vachandituka. Ndokumbirawo kunamatirwa nekuti handina relationship iri stable. Ndombozama kutsanya nekunamata. But zvinoramba. Yeah. This is a very painful story. ID wakatumira audio. Ndokumbirawo kuti unditumirewo message. Handiti ungoti hai ndini uya wemwana. I'm real. Just say hi, it's me, the twin sister. Kusvika kwekupedzisira kwenyaya, and at this point I'm very speechless and I'm heartbroken. Of course, pane loopholes aripo kwekupedzisira kwenyaya, will come back to it. But ndoda kudzoka pekutanga kuti ari kuti kubva, she says she's 29, she's turning 30 because this is 2026. Kubva kwekutanga ari kuti iye netwin, iye airohwa, kana arohwa oenda unovata kumba, mama vairohwa mwana akashama. Guys, mabuse atinoita vana anoita kuti vana vatitye. Handiri mukuona kuti ingadai mwana ingogara kumba kwavo pasina kumboitika problems dzose. Mama vanorohwa mwana, mwana oenda kwambuya, unovanda kwambuya, kwambuya kuya kuna sekuru, sekuru oya oti hatimwe mukaka. A lot. And because mama muna restrict anorohwa munhu nemagetsi, mwana agoni kuopena up. Vana mai vari kudzimba. Ndinokumbirawo kuti ngatidzidzei kuita marelationship nevana vedu. Handi manzwa kuti kudii ndazodzoka kumba kana daddy vadzoka because mama vanenge vachindirova. Muri kuona munhu angouya voluntarily akataura nyaya yake kubva kwayakatanga. Of course kokupedzana ari kuti iye akaenda akapinda mutoilet akanzwa kuti pane chinhu choda kubuda. Kanti kana ukazvara mwana anti umbilical cord inenge iri connected iri. Handiti plus pane chinonzi placenta iyai inosara mukati panobuda mwana. Saka ipapo maybe haana hake kutaura chokwadi. She didn't tell us the truth. But still she's saying, I'm sorry for what I did. I'm very sorry. She's heartbroken with what she did. Mwana kamuka akafa. She was just a child. She had no one. Kana akaudza mama kuti mama ndiri kugwadza, mama voti nhumbu vabuda voenda. I'm seeing kuti this is from cause to effect. Ndiri kungodzoka kuti zvese zvakazoitika mwana haana kuwana guidance. Handiti because papasina relationship mama akabvira kumurova kare. Twin sister akamitisawo futi. Because papasina nguva yekuti tigadzira kuti taure kuti nobody is allowed to touch your boobie. Nobody is allowed to touch here. Handiti because mama vari kungorova vakatsamwa vari kungorova munhu. Mwana orepa. How many times was she raped? But she had no one to tell. This is heartbreaking. I don't want to lie. Makadi yenyu chitupa vigai. Zita rangu rekuberekwa ndichazviti M. Ndine makore 27 uyezve ndine vana ndiri munhukadzi. Tete ndakaenda kumusha mwedzi wapera. Ini nemurume wangu takasangana muno Joni. Akatoenda kumba kwedu akanondibvisira zvishoma zvaakakwanisa. Ndakazoendawo kumusha kwavo kawa ndichinoonawo vamwe. Ndobva ndazodzoka kuno Joni. Unganzwa mari kuti tinotengawo stand. Ndakaenda ndine ID yemurume iye akasara nevana. Asi stand iyi yakatengwa
kwayakatengwa haisati yapera kubhadhara, kwasara mari shoma, pakaiswa zita rababa nezita remukoma wavo ari kumusha. Saka zvinondibata ndogara ndichivabvunza kuti why vasina kundiisawo inini. Maybe vane mwana wavari kuda kuisa ipapo, indovaziva vari munhu asina mumwe mukadzi. Asi zviya zvekuti ukaenda kumasoyo vanoti munhu uyu ane mwana mukomana akumutsvaga kuti baba wangu aripi. Asi iye anopika pachechi pakazara vanhu kuti haana. Nyaya iri kundinetsa ndizvo here kuti imba kana yatengwa kwaSabhuku kunoiswa zita remunhu 1. Ndinofunga kuti ndikafa nhasi vana vangu vanoveera mangwana. Inini kusaidi wangu ndaifunga kuti tikatenga stand toisa mazita edu tose kana kuisa vana zvoita nani. Vakazonditi dzimba dzinoitwa izvozvo ndedzemutaundi dzekwaSabhuku dzinoiswa zita remurume. Inchandoda kuti chero ndikafa vana vangu vasare vachirarama upenyu huri nani. Mari yasara kubhadhara kustand vanotoda kuti ndivabatsire kubhadhara. Ndakatobvuma but ndakadaira ndisingazivi kuti hapana changu chiripo pastand iyi. Kana ndikatowana answer ndobva ndatogumira ipapo kubhadhara mari imwe yacho ndikudiwa. Saka ndibatsireiwo ishuwa here. So basically takazotaura besides zvavakatumira audio ndakazovabvunza zvinyanzofamba sei, vakati nyaripo ndiyo yekutaura kuti pakatengwa stand but isi maSabhuku deals pakaiswa zita rani raHabibi nebrother yavo. Saka ndozvavari kubvunza kuti saka iniwo semudzimai zita rangu haribvumidzwi kuva riripo here. Zvinhu zviri kumushungurudza because murume ari kutoda kuti mukadzi adii ava kuba vake zvose. Mudzimai anoshanda murume anoshanda, vari kuti ngatibatanidze mari tivake zvezvi pane mari extended yoda kubviswa. Mukadzi ari kubvunza kuti saka ndiisewo here mari. Saka vari kubvunza kuti veduwe ndizvo here vanhu vakatenga maSabhuku deals ndizvo zvinoitiwawo here zvekuti murume anoisa zita rake oga neremukoma wake ini rangu risipo. Inyaya inotinetsei because istand yekumusha iyi. Ndakafunga kuti maybe since iri communal land, handinoi communal land kana kuri kuti Sabhuku Ncube, kana kuri kuti iwe uri kwaNcube waenda kwaSabhuku kanoda stand unochekegwa pako because uri mwana wekwaNcube. You are getting this stand because uri mwana wekwaNcube. Makoti handizivi kuti is Makoti part of the deal handiti, but kana vanhu vakaroorana she is part of the deal, but I don't know. Imimi vane maSabhuku deals mumbotiudza kuti zvinonyazofamba sei. Ini nangu handinangu Sabhuku deal. Mungondiudza kuti zvinonyazofambiswa sei because vari kudiscourageka zvisingaiti kuti saka ndogona kuvaka kuda ndosotsingwa. Ndikati idzoka mastand ekumusha anonetsa kuti uri kutoiwana stand iyi handiti because munhu wekumaraini kutongoti uri wegokwe unopiwa stand because wewe you are rightfully egokwe riye handitika. Saka kana iwe ukamugwa marambana nemurume manje ukazodzingwa ndopa uchagarire pamushapa. Saka ini ndakangobati pari tricky, but I think mimi ndimi munonyatsoziva murume wenyu. Bedwe tipe ma-idea apa. Ini handidi kunyepera vanhu, handina chandinosiva. Muzuva ramangwana ndichauya nelink. Regai ndinotanga kuisa nhasi link yeprayer. Chatanga na8 muzuva ramangwana prayer session. Come tizonamata, tizombokumbira. As a group, hands united we stand, divided we fall. Let's hold hands together. Tikumbire nyasha, titigwewo nyasha kubva kuna Yehovha. Kune vose vanochema kune vose vari vakasenga zvinorema, uyai tizonamatirwa. Ndinoziva kuti tine matestimony mazhinji. Pane imwe testimony yakatoitika last Saturday tichataura nezvayo. Tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Ndatenda musarega kusubscribe, musarega kukomenta, musarega kulike kuitira kuti channel yedu irambe ichikura. Tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari vakuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare. Ndatenda. Bye bye.